Yeah, you can go if you want. Yeah, is that okay? Yeah. I don't want to be in your video. Yeah. Yeah, maZimbabweans, why is it says that you put our age? To know the moon's ways in maZimbabwe. Zvatiri kutaura ndezvekuti imi ndimi mune power yekuchinja zvinhu izvi. Imi vechidiki. Mukona politics kwaiswa here? Munangwagwa zvari kutaura izvi. Zvese zvari kutaura zvese pasi rese rinenge richinzwa. Ndakakuudzai ndakati every time yaanovhura muromo munhu uyu hapana achada kumuteerera vanhu vanetsa naye vanhu vanetsa naye inzwai haasiri iye kaindi yemunhu yekuti angamire otaura onyora chitsamba otumira message or whatever kukondema mawestern countries. Ha? Ai ungakondeme iwewe zveviolence kuAmerica. Iwe munangwagwa iwewe. Ndiwe munhu ungataurira izvo zveAmerica here iwe. Une makuwa mangana uinawo kuZimbabwe uko. Vanhu vangani vauraya kuZimbabwe uko. Ndiwe ungatumire message. Kunana Joe Biden yekuti yanzi Trump akazenga azodai azodai iwewe vakomanaka ya ndopamunoona kuti vakomanaka nyika yaitaurwa kunzi nyika iyi mukuida zvenyu munomwana kupi munhu ane dignity yekuziya zvaari kuti azonzi ndi president aya ndo anonzi mashakada mashura atiri kuitirwa nechimunhu chinonzi munangwagwa ichi. Ungakondeme zvaitika kuAmerica iwe. Une vanhu mathousands vari kufira mumahospital. Une vanhu vaopedza vose vauraya kubvira kuBrewer kusvikira ma2017 kwesoko. Ndiwo ungataure zveone munhu aida kuataka Trump one munhu akabva aurayiwa. Ndiwo zvaungataure izvozvo chokwadi. Wakakwana here iwe? Une half a population yese wakapedza kumatemperend. Handi mukunzwa manje ndiri kukutaurirai ndakakutaurirai kuti uyu haasi presidential material. Chinzwai zvaakutaurwa kuAmerica ikoko manje. Vabva vamupindura ka hausiri wetype yemunhu unotaura izvozvo iwewe. You got more crimes zvawakakomita. Uchati kudii nazvo? Ndo zvavakupindura ka izvozvo. Kuti hausiri wetype yemunhu ungataure izvozvo because ndo basa rako ringochiita uchati kudii nazvo ndoda kuti maZimbabwe muzive kuti muri kunzi tiri mugovernment muna murango achisi chinhu munangwagwa achisi chinhu yaanozviziva mavhidhiyo aendesai mba make anozviziva achisi chinhu bauyu akasvika ipapa nematricks nekuuraya nezvese anozviziva zvatiri kutaura izvi. His filth is dirty. Ndikuda kukupai zvese hachisi chipresidendi chinonzi uyu aforma president ari kugara apa chinenge chaurayiwa kudhara ichi nemacrimes achakakomita. That's where we are. Macrimes ndo ari kuita kuti usabve ipapo asi uchabva chet masvondo ari kuuya uchamhanya masvondo ari kuuya manje manje so unenge wakumhanya haumbopagara ipapo haumbopagara hauchapagara nezvataronga zvacho haupagare tikuda new government new people in charge new everything hatidi kumbonzwa nezvako hausi president hausi presidential material ben. Uri mbavha yatoda kugurura zvinhu zvese zvawakatora zvegovernment zvese
Tuda kugumura zvese. Uchariona simba revanhu. Masvondo ari kuuya, uchaona kuti ungochitamba nemoto. Takwa tupfunura manje vafana vese manje vari kuuya. Uri zimambara rinotyisa iwe. Ungataure zvekuAmerica, macrimes mangana waita iwe. Mukoma nokumabvuko wakauraya mamanjo. Vana more pressing vanani vese vakaurayiwa nani. Ndiwe ungataure zvekuitika kuAmerica iwewe kaindi yako tsotsiwe. Uri kufamba nani? Handinofamba nehafu yeparex wakakombwa iwe. Uri kumbozviziva here kuti zvinhu zvese zvauri kuita zviri illegal? Imhosva kayauri kuparai. Kurana nyika yausina kuina maelection. Do you know that? Uchazozviona kana maZimbabwe atsamwa ndomusi wachoona kuti ungochitamba nemoto. Imhosva dzese dzauri kuparaidza havakuda, havana kumbokuvhotera. Uri kuvadzvanyirira, vachabuda chete. Vachabuda chete. Hakuna kwazvinomboperera izvi. Dai nyika ine rugare waigarika ipapo, zvino nyika ine nzara yakaipa. Havambogara mudzimba kunyepa. Imi veami, imi muchatora side. You are going to be forced kutora side ramunoda kuti mupedze maZimbabwe nzere kana kuti kusunga vashoma vauraya nyika. You are going to be forced kutora side very soon nezvinenge zvava muZimbabwe imomo. Hazviende kumapolitician izvi, zvinoenda kuvanhu vana diki, mayouth avari dzenyika vaurayirwa nyika nematsotsaya. Ndokunoperera gemu. Hazvikunoperera kumapolitician, aiwa. Zvakuenda kune vanhu vaafektwa, vana vadiki vaifunga kuti muri kuziva zvamuri kuita muchiti maunza nyika imuri matsotsi. Takuvaudza kuti aya matsotsi akauya nekona yekutakudzira nyika iwari matsotsi. Takuvaudza zvese kuti musacheuke kana matora nyika iyi. Forget about these old people because vakakusvitsai pakaipa. Hatisi kudzokera kumashure, tichataura usiku nemasikati kusvikira nyika yadzokera kuthe rightful people. Young generation vasiri macriminal vari kufoswa kuti vaite zvemadrug and whatever pamusana pepoor governance. Hatimire, tinoramba tichitaura kusvikira government yapinda mumaoko evanhu. Chava tinoziva kuti government yamaoko evanhu, noti maoko ematsotsa. Tiri kutaura tichivhara tichivhara tichivhara. Hatisi kuvhara, tiri kutaura zvese. Aya makriminari aya musazombofunga nezvavo aya. Ndo akusvitsai pamuri. Dai muri pakanaka. Ndiri kuda kudzokerera zvinhu izvi kuti anonzwa chete achabata foni chete anondinzwa tichitaura apa. Bisai munangwagwa mbavha hombe inonzi Emerson munangwagwa. Ndoi nemabasa ese atatarisana nawe nzara. Zvese zvaanotaura zveforeign policy, shut up. Hauna right yekutaura foreign policy iwe. Uri mbavha. Ndiani anokuda kukunzwa ungataura zvekuAmerica iwe? Who wants to listen to you? Ndiani anoteerera mbavha mhondi? Uri mhondika iwe? Hatichadi kukunzwa. Tichakuimba. Tinoda kukuimba senational anthem. Yeah. Vakomana muimbei senational anthem uyu. Pese pamuri munenge muchiimba umbavha wamunangwagwa, wherever you are from today onwards. Muimbei senational anthem kuti hapana zvanenge aita pamusana pamunangwagwa, wherever you are. Kusvikira raenda tsotsiri. Havana politiki dzavanoziva matsotsi, ai politiki dzekuba. Ndinoda posti yakati kuti ndibe. Ndoda posti yakati kuti ndibe. That's what they've been doing, these criminals. Nothing else. Musadzokere kumashure, maZimbabwe yasvika. Don't go back.
kana matanga matanga kusvikira munangwa gwaenda hapana kudzokera kumba. Don't make any mistake yakadaro yekuti munopinda muroad moprotesta kuseni moenda kukumba vachati vadzokera kumba vamwe vanenge vachione mvura nechikafu Kenyan style kana magara magara kusvikira government yanyowana kana maenda maenda kusvikira government yanyowana vachaita zvavanoita munoramba muripo chete muchitoro munangwagwa must go kusvikira raenda tsotsirori ndopa muchadzokera kudzimba ndozvinopedza nyaya kana vesadhaki vanotaura zvavanoti vasirivo Zimbabwe Zimbabwe ndimi vana vakomana muri kuurayirwa nyika yenyu makatarisa ndimi Zimbabwe yasvika nguva manje kuti mupedzerane naye satani uyu yasvika nguva yekuti mupedzerane na satani uyu isitati hatimire kutaura ya tinenge tiripo hatisina spidi yakawanda kufanana nespidi yenyu kani takasiyanaka musamire musanzwa zvese bullshit iri kutaurwa musabire pavakomana kana mapinda mapinda musamire don't go back ya tarisai vakomana vasaizi dzenyu kinya vakanopinda muparamendi imomo yes vakaruza vamwe vavo but still vachinjisa Kenya forever yeah vachinjisa Kenya forever ndozva munofanira kuita imi hakuna chimwe chinopfuura ichocho avateereri ava havasi kunzi hanzi ungataura kuti politician one anovadedza akagara navo pasi avateererei mombe kaidzi vagara masango vanhu havatofunga kuti yavarugara igood life vasingaziva kuti vapedzisa vanhu vanhu ava vanotaura zvema 10 15 years mo nyika isina kana mvura kana chii kana chii makambozviona kupi nyika ine majority of the people who are suffering vanotaura zvema 10 years chiregerai vataura zvema 10 years imi chitora action chet mazuva edu anambadi tapadhuze kuti tichibvisa matsotsai hakuna zvinopfuura izvozvo musateerera zvimwe zvese zvavari kutaura izvo hazviunze Zimbabwe chinhu chinounza Zimbabwe ndichenyu chokubatana chete motaura kuti kana izvi zvisina kuitika izvi we are not going home ndo zvamunofanira kutongoita chete yes kunofiwa ehe hatisi kuramba kunofiwa but kana wakadzokera kumba ikoko usina government uri kungonofa anyway wakarwara ikoko wakaenda kuhospitari hakuna mushonga uri kungofa so what's the difference mutsoko wacho uri papi tinoda kuti mukombeka zvinhu izvi mutsauko wacho uri papi kukinywa kuvafaniri 100 manje asi vari kuprotesta chep iya uraya vamwe hamupedze vese vachauraya kavezana ava ndo zvavakajaira but havapedze nyika yese havapedze nyika yese and hakuna hakuna zvitokisi zvaainazvo munangwagwa zvinoti tena the whole country hakuna musateerere zvese izvozvo kana yatanga nyaya yacho iyo yatotanga kusvikira panofanira kuita hwina havana kuwanda sesu ka vanhu vashoma shoma vari kutikonzera kuti tisafe kudai they are not many munovaziva vanhu ivavo ndo vanhu vanofanira kubuditswa vese ivavo government yaita clean kana vanhu iva vasina kubuda musadzokere kumba toda kuedza kutaura pana kuti tinzwisani anenge achikwanisa achiona kuti zvakaoma izvo hazvikwanisike kuita aiwa yasvika nguva yekuti hakuna munhu anosara mumba
Akuna munhu anosara mumbati zvemunhu wese kusvikira munangogo aenda odzokera kumba. Uchaona basa. Mashure maizvozvo unenge ane mvura mumba. Mashure maizvozvo uchaona chikafu. Makambani achatanga kusenza. Hazvisenze zvese kana zano iripo. Ndozvinhu zvandinoda kuti muziye izvozvo. Hapana chinosenza nematsotsa. Hapana. Ya. Zvavari kuita izvozvo vachinopa vanhu huku dzakashisha vachipfekeswa tumakepsi twegirini vachidzitambirai kuti munangwagwa. Munangwagwa. Zvisina kana industry inside. Zvisina madrug ekumahospital inside. Hazvina chimwe chinhu chazvinacho. Hazvina. Kuna munangwagwa ndigare chete ndichiba mari yemaminerals iri kupinda everyday. Ndozvapo nyika isina currency vanhu vachisafa. Chimunhu chisatani manage. Mwangu uramba uchingoti munhu ndisatani. Paanenge akarara kumba kwake nyika yese isina kana chayadya anoti kudii munhu iyeyu. Nyika yese haina chainacho. Asi ari ndoda kugara. Uda kugara uchitei. Chochoita chii nyika yaparara kudaro. Chii chochoita. Uri kunzi hauda kuhwina zvinozikanwa nevanhu vese kunegosheta nevanhu vakahwina haudi. Uri kumhanya zvekuti kana iwe uchazvirohwera maoko. Iwe ndiwe uchazvirohwera maoko. Uri kunyeperwa neone province iri kuti gara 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 gara. Zvino ichanyara kaprovhinsi iyo nyika yese yabuda. Unogara uchiteiwe tsotsiwe. Chii chaunoita? Waparadza zvinhu zvese. Wakuti ndogara. Unogara uchite ipapo. You tell us chau chaita chii. Zvokumirira kuti maaccident itwana Trump kuti wotaura. What else do you do? Nekupi kwaita iwewe job creation since wakaitwa wakanzi president. Une mazukore magani uripo wadi kurepresa currency ya Smith ya makaurai. Hapana meni uruchina meni muni iwewe. Uritsotsi wakawa chitora wanu kuti Zimbabwe open for business nichatora nemunhu wese. Nhasi wakunzi chikomplai akawakadyiwa neerection. Hauchadikana kutaura nezveerection. Wakuda kutaura zvetemu yausina kuhwina. Hauna kuihwina temu iyi. Hachisi chinhu munangwagwa uyu. Pamusoro pechimukadzi icho chavanochinjana icho chigumba icho. Ndochine mabasa ese. Munangwagwa is nothing in Zimbabwe. Ah, we election is nothing. Ipofu tsotsi. Hana kwakabo ina election. Zvese zvinhu zvekuda kumanikidza vana veZimbabwe vari kusafa vasina kana mabasa, vasina kana mahospital, vasina kana mvura. Ticharamba tinewe. Tichakuimba. Ndataura izvi ndiri kudzokerera. Tichakuimba senational anthem yeZimbabwe. Every minute. Kusvikira waenda iwe tsotsiwe. Wasafisa vanhu. For decades dzepolitics dzekuserekwa koni dzisina chadzinofambisa. Politics dzemadhodhi. Nyepera vanhu takaunza nyika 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 wakaunza kupiwe. Nyika yamakauya kuzouraya kutema tema nyika yese nematemo. Ndozvamakaita kaizvo. Mafuck up. Muri mafuck up ekutamba ino. Ndo anonzi mafuck up aya maZimbabwe ekupedzisira. Wakaona achitaura unofunga kuti ane zvaanoziva. Hapana. Zvavanoziva isaka vastarta kuma 8. Aya ndo madhanda idzi hapana kana zvavanoziva kana one time. A group of people vanongoziva zvekuuraya chete. Chete one thing. That's what they learned to kill. Nothing else. Ukwada kugara vari mugovernment yavasingazivi kuti inorwanwa sei. Mari yese yapinda imomo yoita mari yavo. Masitotsa. Mungagari kumba uchiti yanzi government ina munangu wako. Sorry maningi.